Tichida kutenda mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Aiwa, isusu takauya tichichema kwamuri. Tinofara nekuda kwekuti makanzwa okuchema kwedu. Pari zvino ndakagara nemudzimai wandakagara panapa wandiroda kuti ndimbokurukura naye. Mai vana belief vana Tanaka vana Bernard munofara here? Ndiri pangu makadi henyu. Aiwa ndinofara. Ehe, upenyu hwakadi? Ha, tiri nani. Ndandivi. Chokwadi. Ah, beta beta. Alright, makanzwa seiwo nemba yenyu ya takakwigira iyo. Nemba yangu ndiri kunzwa kufara chose. Nekuda kwekuti since upenyu hwangu nasanda mbogara muimba yakadai so. Alright. Ndaigara muimba yakangopfurunuka pfurunuka saka ndiri kupa kufara zvachose zvekutoti kana hope chaidzo handisumbo dzitema nemufariro ndiri kunzwa kufara zvachose. Saka ndinoti aiwa makaita basa henyu. Ndakuchirara hope dzinonyatsa kuoneka kuti zvinondaa kuchirara hope. Alright. Pazuva ranhasi tadzoka zvakare nekuda kwehama dzakaona video. Sikuru sere vana vachichera mugodhi. Hama idzi ndo dzakabva dzati umwe akati ndine hembe, umwe butsu, umwe mablankets. Zvese zvamuri kuona zvabva kwakasiyana siyana. Saka tauya kuti tizokupaiwo magrosari nehembe, magumbezi, zvese zviri panapa nebutsu kuti mumbobatsirika nevana pari zvino. Saka mungadawo kuti kudii kune hama dzakakontributa zvese izvi. Ndinoda hangu kupa kutenda kune hama dzangu dzose. Ndinoti rambai makadaro. Muchingondisimudzirawo sezvamuri kuita izvozvo izvi. Vana vanga vakuwara netsvina pano zvokuti vanga vasara padiki diki kuti vabude honye vana vachifamba netsvina nzara zvese. Saka ndinopa hangu kutenda kunemi mese mhuri yeZimbabwe rambai makadaro. Nemiwo mose makaita kuti ndisimukirewo kusvikara nhasi unoyu ndinotaiwa makaita basa nanhasi muri kungoita basa. Chokwadi. Chokwadi. So imba yedu takaita kuti ipfirirwe uyezve tibhiridha vachauya kuti vazotanga basa rekuiplastawo nekuisa mafloors pamwe chete nemumba mamuri kugara. Iye tine hama dzatichiri kukurukura nadzo dzinogona kuti batsira kuti tive nemugodhi kana bhoho chairo padhuze nemi panapa. Mungada kuti kudii kune vanhu vari kukusapotai vakadai vari kuda kukuisirawo mvura pamba mushure mekunge vaona mvura ichicherwa nevana. Muromo wangu ndiwo umwe chete ndongoramba nchingotenda mhuri yeZimbabwe kuti rambai muchingondisimudzirawo. Nekuda kwekuti ndimi hama dzangu handina kana hama imimi ndimutori hama dzangu nekuda kwekuti muri kundisimudzira. Kusvikana nhasi unoyu muri kungondisimudzira saka ndinopa hangu kutenda mhuri yeZimbabwe rambai makadaro. Handiti. Chokwadi. Aiwa tinotenda regai tione kuti alright panapa ndine chipo chandinacho chipo chemari. Ndiroda kuti ndinge ndiri ndinosvitsawo kwamuri mari yatinayo iyi muwanewo kubatsirikawo pamwe chete nemhuri. Aiwa maita basa. Tinotenda. Aiwa maita basa rambai makadaro. Aiwa tinotenda. Kwadi. Mhuri yeZimbabwe tinoda kutenda nekutsigira kwamuri kuita murandakadzi mudzimai vari panapa vane vana vavo 6. Aiwa. Ndichida kungokuzivisai kuti patiri kuita izvi tiri kunoko hatina chatiri kuda hatisi kudawo kutsvaga kukambena kana kuvhoterwa aiwa isusu hatiite izvozvo handiti isusu takatovhoterwa kare nedenga saka musatya kune vanenge vachikambena vane zvigaro zvavo kunzvimbo inoyi kwachakonda aiwa isusu tiripo pakutotsigira zvigaro zvenyu izvozvo zvamuinazvo kuti basa rakanaka ringe riri rinoenda mberi hatipo kurwa nemi hatipo kuti tinge tiri tinokudzikisirai mukada kucheka chekai mavhidhiozi atoita muZimbabwe yese tiripo pakutoti tinge tiri tinosimudzira kwese munyika yeZimbabwe zvatiri kutenda kuti kunyangwe nepanapa ndo zvimwe chetezvo zvamuri kuita tichisimudzirana nemurandakadzi kune vese vane zvavangada kuti vange vari vanobatsira pamusha panapa. Tokumbira kuti munge muri munongotibata panhamba dziri pascreen. Pari zvino havana foni magetse ekuchaisa foni munomawana here kuno.
Kwete. Vanoda kunge vari vanoisira sola. Unogona kuti vaisirawo sola vakavawo nemagetsi kuti vange vari vanochaisawo foni panapa. Also phone havasati vane foni. So kana oneka mbudzi kakaurudawo vapaka foni kuitira kuti muwanikwe muri munotaura navo direct. Aiwa tinokutendai mhuri yeZimbabwe. Aiwa tinoshuwa kuti upenyu hwenyu pamwe nevana hunge huri unofamba zvakanaka. Mwari achikuitirai zvakanaka. Haichokwadi neniwo ndasvinurawo ndanga ndiri bofu ndamusingaone but iye zvino ndakuona ndasvinura. Aiwa tinotenda. Haichokwadi. Alright mhuri yeZimbabwe tichida kutendai. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pronounced it. Much love and God bless.